kwete kutende minana kana kutende zvimwe zvinhu pane ishe Jesu pakataura nyaya yekuti rudo ndorwa tichazivikana narwo kutendere vana vamwari. Let love each other, kereka Jesu. Ngatisumudziranei, amen, kereka Jesu. Ndichakupfuurira nekuverenga kuna Philippians chapter 2 ndichitsikira mashoko avataura. Therefore, if there is any consolation in Christ, if any comfort of love, if any fellowship of the Spirit, if any affection and mercy, fulfill my joy by being like-minded, having the same love, being of one accord, of one mind. Verse 3 of that, let nothing be done through selfish ambition. Murikuona parikubuda jealousy. Munhu akatanga kuzviitira zvinhu zvekuti iye azvisumudzire iye oga, asingakonsidhere vamwe vanhu. Anokurumidza kuaffectwa nejealousy. Because pachaita mumwe ari kuita kunge ari kuita excel like him. Scripture yavavhura yaDhanieri. Akatanga kusumudzwa naMwari pamusoro pemagavhenazi ese akaurwa 120. Because there was an excellent spirit in what? In Daniel. Amen. But ukatanga kuita zvinhu zvako iwewe zvekuzviitira iwewe. The spirit of God I operate muchindini. If uchida kupromota zvinhu zvako iwewe, your self desires, zvisinei nekingdom, hauna mweya waMwari. Amen, kereka Jesu. Mweya waMwari will never operate in you, kereka Jesu. Amen. Verse 3 vayataura kuti, but in lowliness of mind, let each esteem others better than himself. Ati zvideredzere, usumudzire mumwe wako. That is the solution. Usazvione sechimwe chinhu, but consider mumwe wako. Haleluya, kereka Jesu. Usaone kunge iwewe ndiwo wakakosha kana uri panzvimbo. Inyaya yehumility yanga ichingotaura, because ukadzika naro scripture racho rinozotaura kuti iwaine mundangariro sewakanga uri muna Jesu. Kunyangwe akanga akafanana naMwari, haana kuzvitora sechinhu chinobatika. Wakazvininipisa akasvika pakufa, kunyangwe rufu rwairwadza, rufu rwepamuchinjikwa, akasvika pakuteerera. Amen. Humility inobudisa chinhu chinonzi obedience, kuteerera chaikoja. Ukaona munhu asingateerere, chinhu chekutanga haatorina humility. Because if you humble yourself before the God and he will lift you. So promotion ya Danieli ikurumurira kuti akanga aine humility, vadikani. Disobedience, ukaona wakuita disobedience, especially mayuda ari kusumuka. Ivai vana vanoteerera. Ivai vana vanoteerera, be ready. Kuteerera hakusi kwekuti ukasvika elder vokutaurira kuti zvakati. Aiwa. Iva nespirit yekuti you are willing to serve. Whatever chichataurwa kunzi tsvairai, be a number one. Amen, kereka Jesu. Amen. Ndirikuona baba makiyavho ndo vari kuita zvemedia, but ndo vanoturika this thing again. Mune mayuthi ane simba rokumhanya-mhanya mukereke, vadikani. Unozokanwa uye muchechika, tsvaga gepu rekuti how can you serve your God? Kusevha mwana kuti kusvika ugara uteerera shoko, vadikani. This is the house of God. Maactivity aunoita mubaba Mwari ndoanoita kuti Mwari vakusumudze. If you read this 1 Samuel chapter 3, Samuel aigara mutemberi naMwari achisemba under Eli. Mwari vakatanga kurilisa shoko paari kuti vataure naye. Amen. He was ready to save that guy. Mwari pavanotanga kudiedzera Samuel, Samuel chakauya mumaindi mwake akatora ndiri mukuru wandirai muno Eli. Akamhanya akanoripota kuna Eli. Hiye aiko. 3 times achimuka achienda kuna Eli kusvinonzi ndi Mwari vanoda kutaura newe. So Mwari vanotaura newe kana uchiita basa muimba yavo. What is your saving? Mwari vanokurangarira kereka Jesu. Ivai vana vanoteerera. Kana mava nehumiriti vazviteeredza, be obedient. Ndo chinhu chaaffecta mayuthi kuti musumuke muzvinhu zvaMwari. Hakuna ari ready to participate muzvinhu zvaMwari. Munosundana, sundana, sundana, sundana. Be ready. Pasati panonzi vanoda kutsvagwa muparidzi, pana kangouya akavolunteer here, sister, kuti zvatine youth, I want to preach.
Ari pa kwa yaka volunteer before. Musa ti man nominate. That's an excellent spirit. We went to clap hands for him or for her. Amen. That's it. Be ready. Musa ti wawo watching machine. Ona a gap. Because the promotion yako iri mukuterera. Muka nominenga nyaya David na Joseph. Baba kwa wale my youth is some of Goma Mazira Muri right now. Amen. Paro Tuma na baba wake, Jacob. Achizi enda kuwa kuro kwa Goma ake. He was obedient, he was very ready. Aka enda kwa wale. Dogo akashika kazunu, kwa kwa kazu enda kutapa. Amen. Eka na hii way of promotion. David achifuza mkwa yano days wana baba wake 1 Samuel chapter 17. Enda kuma kwenye za chikabu kwa Goma ake. He was ready to save. Amen. Pano yene kukundupano sangana na Goliath. Breakthrough yake ya kabayaita. So be obedient in everything walikana. Mwakawiringa Ephesians chapter 5, verse 16, nuta ulonge. Asha za mwari. Zichamukira. Pawana wa singatere. The wrath of God shall come upon the sons of disobedience. So be ready. Readiness, you know, papa uri kumpa usala unika ilu ready to save. Israel right now, mumu muna atu wane maplanzi ke something else. Tika chitapeza service, tuta utitimboenda kumbono ita evangelism pa bebo vipalewana. Chitapeza service. Washuma wale ready for that. Because wane maplanzi awina ayo. Awusi ready muzinu ze kingdom. Watu wane appointment something else. Jerusalem must come first by the God. Nangani chitewula kuti is Alpha and Omega. Be attentive with Jerusalem. Kuti mwari wali kuti chii. Mwari wali kunai panguwa ino. Kereke ya Jesu. Kuna kumerenga kuna 8-16. Kune mwana akanga aliku. Aiti timo. And ai pupuriwa. Ne my church. Paulo kuna azo tuona timo wazi. Ana kuja kuhotis kwa na mwari. Kana kuti akanama ta kuna mwari kuti jipei mwana we kuti jifambe nae. Bati akashika pa makireke akazwa pa chiitwa manyere kupe. Nekuda kwa Timoni. We shall read Acts chapter 16. Yeah, you can go ahead with 10 years. Parmuzi, then he came to death, the Paulo, and Lystra, and behold, a certain disciple was there named Timon, the son of a certain Jewish woman who believed, but his father was a Greek. He was well spoken of. Drop to underline it. Can I only use chapter 2? Well spoken of. Hallelujah. But how about our own Ziba? We have a kid in the Buddhist Savant. Murguna, I will tell one is again, my little Jesus is negative. Instead of Amunsi, the Mayavan, I will call them Mayavan. But if I am Jaya, I will turn on Guruan. And the extra. In an excellent spirit, yanga iri muna Daniel, iri kumani kwa pana Timon. He was well spoken of by the brethren who were in Lystra and Iconium. Chapter 3, Paul wanted to give him, to help him, go on with him, and he took him and circumcised him because of the Jews who were in that region. For they all knew that his father was a Greek. Akangare an apostle, ashika pa church, arumon babuwa, there is brother Timon, there is brother Amanaka Naka, Mana Lushantira Mari. Munona that brother, and I end up joking with him. The Mamun Siwara Wing Wadi, but I didn't sit in spirit with that guy. I remember, but I go and see them a prayer fasting. Ashina Buba pass, and I want to get out to the guy in the guy who was out of the way. Achingopinda muimba ya Mwari akatanga kutogadzira preparing everything achimanya manya with the service. Amen. Vanhu vasati vauya kuma prayer zvinoreva kuti he is ready to save. Haasi kumirira kuti audzwe kuti brother chakati brother chakati brother chakati. Kereke ya Jesu. Be of well spoken in vanhu kuti no pa GT Bellevue ukaenda nyangwe mumwe munhu ari kujobe. I want to go to Bellevue, but GT Bellevue. Pana brother, Niki. Pana si
instance and after, you are well spoken of. Zekuti a man of God kana akatozouya haina kunozi kuti kune ma sister nini kuna brother nini anogona kushandika naye. Timothy ndosanga akabva atorwa na Paulo akatanga kufamba naye parwendo. He became his son pavanhu vese vaakafamba nawo Timothy. Hapana mwana waakadisi Paulo, hapana mwana waakadasa Timothy. Amen. Amen. Then the issue of Donya Nobata and Akosha in Yai Shamari Donya and Sumukira. Obedient and that way that is Sika Yai is over my sister Prim, Yai humility, excellent spirit, Yaga even at Daniel. Yai and Dabuji is the Savan of Nasi is about friends. Hallelujah. I shall read Psalms 119, verse 9. Elder, some came with the very girl. Very first Corinthians 15, verse 3. Mumarugun of the Bati Rebao. Then in the end, I'm reading 2 Corinthians chapter 6, verse 14. Munoziva chinhu chinonzi peer pressure. Ndoo chinhu chaaffectika vana vemazuva ano. Kuita gudza murungwe. Kungotorwa nemhepo. Hallelujah. Not knowing your identity in Christ. Not knowing who are you in Christ. Ndozvauraya mayuthi edu vemuzuva ranhasi mukereke. Shamwari. Pane shamwari tu dzatichatsanangura. One goes in that end. May him way not to do no matter. Hallelujah, Greg. Yes. Give me the grave. Verse 9. For what fellowship is righteousness with lawlessness? And what communion is light with darkness? And what accord is Christ with the barrier? Or what part is a believer with the unbeliever? Kerega Jesus, the power of our patanura. Munoziva irunzi equally yoked. Irunzo of a joko, mombegan at the shirima. Could it be rima is not of a kufamba the same direction and it? But if a popa, if we sing at a kurima, the ewe no rima. I mean, of a kurima in and in a punish no bullera. Yes, put a kuenda, if we end up in a boy. Do shamari umo mitwa nevana. Muno akapona ari kutamba nemuno asina kupona. Ukama wenyu uri pabi. Ndozvichaedza chingafambidzana henererima. Uyo anotenda muna Kristu akaita ushamari here na burial. Burial is representing Satan, the kingdom of darkness. Munoziva mukanoverenga nyaya ya Filipi achisangana na Jesu. Quickly as a man and a Messiah, and then go pass around Messiah. And the Garova, you ten. I can only get the wounded in a Nathaniel, Shamaria, you can see a Nathaniel, Akawuya, and Nathaniel, like Jesus. Ukawuna, what did the Ugo stand up on a Maru, a Shamar Gana, and Ugonaro, and only Palizira, who and I will change. Because Ukaramba, who's the guy Palizira, Yasha Palizira, Uchakona, those who put out on a power, who come I own, who the moon are not tender, the moon has got tender. Do not be equally yoked, Gerek. She does not do Shamari. When there's something in common, it's not who got his eye. Munazaki Chimuniko, Shamari Zamu, Takapisi, like Tsungan is one, never been by his, the day put up. Never been my dearie at eight. Do paka ungo shamari. Taka tine something in common if atai no sangana. Tichimuka to shagana, kuti toita sei ti mono sunga mzanga. Toita sei kuti ti mwenda kuma geo. Do something chinenge chichikuba dani. So iwewe muna zika deme pojga. Ou ya kuwa na no deme pojga. Duda kukula ni zeyo chino define of the friendship na Jesu. John 15. Jesus was a tower in the Lord of Shamari. Hallelujah, great guys. We shall read verse 14 and 15.
very kindly shown out. Murguna, Jesus was a farm by the truth. Pisa. Akuma Taurira. Equals, you know, I'm a chance, Varanda. But you are now, my friends. Never put his own sins and never see this one above the Kuzai. So after sharing the kingdom things with the disciples, they automatically qualify to be the friends of God. Abraham was now afraid of God. So someone will share the kingdom things, that is your friend, from today. It's
zvisina kutendeuka mufundisi vakashumira nyaya yemwana wadhavhidha aida hanzvadzi yake but akanga asina kupulana zvinhu zveivhu but shamwari yake ndo yakamuudza kuti nonokutora uya kubikira obva wavata naye a friend kusvika Amunoni akatofa akaurayiwa nehanzvadzi yemunhu waanga abata chibharo nekuda kweinfomesheni yaakapiwa neshamwari Shamari is very critical. It is influenza. But you want it to peer pressure. It is not a big of food, but it is good. But it is peer pressure. But it will be a bag of one. We need a garden or in a drop at all of them. Down to about ours. Do the department TSA come away to at least? Eh. But who bat on them? I don't want to put it in my job. Time to take them again. I don't want to put it in the over deal. Those no sugar is there for Shamari. So andizire ihomework yako mutendi shokoro nokutaura kuti ivhu kambani corrupt morals amen jaya rikanatsi senzira dzayo nekuteerera shokora mwari ndozvi kuti vashokora mwari kuti rima nechaedza zvigone kufambidzana vadikana atingabope mombe inotenda nemombe isingatende tikarima tikakowa atina chatinokowa Saka mind where you are going. Check munhu wauri kuti shamwari. Chii chiri kukusunganidzai. Ndinokupa nyaya yekuti nhasi ugono meditata. Kuti uyu sei akaswededzwa pedyo. Is it for good or for bad? You can have a business partner, of course. But it's not your friend. It's a business partner. Ukaona wakaclarifya kuti munhu ishamwari. One Jesu akuclarifya. Ndokungatimu redu nitiri shamwari za Jesu all along. But the Jesus one was that no, now I'm chasing Arana and I have to graduate right now. You are now my friends. Because that was the besides you is the kingdom. You said that you never saw how to tell you how much I go and I'm going to go to Nana Sisla Kumari Pate. I don't remember. I can't hear my Zabu Dini Nini Munoita Kudamamari. Who knows what it is? I can't remember. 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 Akati no hama dzangu ndini munoona how is choosing your family bible bari kutosvika kunotaura kuti kuna uchida kuitira zvakanaka first do it to the household of faith do you know that vimba yako yekutenda ava hama dzangu ndoshoko ramwari maprinciples kuti kana uchida kuitanga kuitira veimba the household of faith tatuma hama tatuma vanhu vanotenda because there is a good hope yekuti baba lavo tichange tiri tese in the kingdom but kana uri ikwaniyo kuti nawo ne unbeliever destiny yenyu yakusiyana iwo uchaenda wakazara shoko iye akazara nemakuhwa paude kuti unomuvhurira script apa mwacho kutangira kuti mainzwa here latest he is preaching to you now the latest Oko hakina ndakaizwawo watopinda mumaguwa ndozvi kurangwa do not be equal you kuti kereke ya Jesu zivai pekutamba nepekugumira kereke ya Jesu kumbira nhasi ena unoparidzira shamwari yako kana uchiida sezvakaitwa naFiripi kuna Nathanieri unoitaura kuti huya kuna mwari wandinotenda kuti tigogona kufamba tese huya kwandakatengwa neropa Because ukasadaro iwewe acha kuparidzira iwewe. You will go down. You will go down the short nokushaya mukereke nekuti wa preachiwa. Kuti tingosumuka tichinge tere kereke ya Jesu. Namata kuti mwari vakuisire ke partner. Yamazopani. Vana vemazuvano vaeredzwa nokuda kweshamwari. Ukavabvunzisisa vose vari kuchema vanotaura kudai pasina nhingi akanditi zvakati. Nhingi ndiye akazonditsvagira mukomana uya uya. Nhingi ndiye akazonditsvagira basa riya riya. Nhingi ndiye akanditi zvinoita. Everyone whether you saw the Bamatama, there is an influence yaka itwana somebody.
yakakuvaka eidha kokuru oro kopedzi. Namata Mwari akupe Jonathani sezvakaitwa Davhida. Jonathani aingopusha chete kuti Davhida anogara pachigaro cheumambo. Kusvika ivini Davhida anozotaura kuti kondianiko waning'aramarire weimba yaSauro nekuda kwaJonathani. Pakafa Jonathani naSauro, Davhida anotuka gomo reGiribhoa. He cursed the mountain because of his friend. He was grieved in the spirit. Achichema shamwari yake. Namata Mwari vakuite munhu anokupromota your destiny vadikano. Hanzi wakaipa ari mugwagwa, ari kuumba seshumba, ari kutsvaga waangaparadza. Haasi kuuya iye anopinda mushamwari yako. Among the 12 akapinda muna Judas. Kuvanhu vaataura kuti mafriends ava, you are now my friends. Pane akanoafektwa akapindwa newakaipa akauya akatsuna Ishe Jesu. Chitarisa zvimwe zviri kuitwa nemunhu ari padhuze newe zvichiita kunge zvakanaka, hazvikuchemedzese here ramangwana? Hazvikusiye wamuguwa here kana kukupukuta musodzi? Because kana zvichinge zvaitika haaonekezve. Because Judas akangopisa nokubva aenda achisiya moko mevakaipa. Kuda kuti tinamate titi Mwari, tichengetedzei tiri vana vedu, titsvagireiwo shamwari dzine rudo, titsvagirei hama yakavimbika, hama inovaka, bed company, ivhu company. Isaswedera mutendera kumbika. We want to pray before God. Then kunouya imwe hama inotenda, but isingafande zvira zvakanaka, inofamba ezigzag line. I shall read the scripture, 2 Corinthians, 2 Thessalonians. Mwari ndoda kuti vatiitire zvakanaka kereke yacu. Taura pachapter 3. This year 6. We can hold our Bible so that we can read together. We can hold our Bible. I am church man, I am the Bundo. I just shamari Bundo. This is now a believing brother, a believing sister. Bangaba chitawo wana sisi kunzi wani kukulitza wano mchechi. Kunzi wachiko kuda wakuta na mazoa wana ere kundi zivaji. Mazoa wana mai nigele. Mazoona zvanga zvichitwa nabvudi vaya mutambiro wavo zvinoita kuti zvinge zvisina kukwana. Vanofamba disorderly. Pari kutaura pavhesi ya 6. But we command you, brethren, in the name of our Lord Jesus Christ, that you withdraw from every brother who walks disorderly. Muri kunzwa warning iri kupiwa. It is commanding people in the name of Jesus kuti zvitsaurei kuna mukomanhingi vanofamba zvisina kunaka, vanofamba zigzag. Withdraw yourself. Hausi kuramba kuti hauna mate naye, aiwa chirega kubatirana naye pazvinhu zvamunenge muchironga. Chirega kubatirana naye pamafambiro ake. Ari kunzi ari disorderly. He is a brother, this guy who lives with him. He is a sister, but he is walking disorderly and not according to the tradition which he received from us. Pataura kuti jaya ringanatse sei nzira dzayo nekuteerera shoko ramwari. So pane mabrotha anopikisa shoko ramwari. Pane achatoramba kuti scripture ratavhura rekuti haufane kuwirana nemanunbelievers. Atoritorawo senje. He is walking disorderly. The other one is not receiving what we have given you. Verse 18. But as for you, brethren, do you not go grow where you are doing good. And musaneta kuita zvakanaka vadikani kereke yaJesu. Musaneta, rambai muchiita zvakanaka. Verse 14. And if anyone does not obey our word in the F store, not that person
And do not keep company with him, that he may be ashamed. So uka withdraw one kunyangari sister or one bowirana nayo. Achatanga kuzikweshena kuti kuchiko ndinge achada kuirirana neni. Ndozi kutaura na Paulo that he might be ashamed. Anotanga kurevisita tsika dzake. Anotanga kurevisita kuti the party kobandiri kukamanisa pachina mato changu. Do you not keep company with him? Because uno wake achapedzira atokubuditsa chechi kana kukujoinisa zvaanoda. Because hatisi tose tinouya kuzoona mata Mwari vadingano kana takagara kudai. Vamwe vanouya nemaagenda avo akaachitaurwa kuti ari kuuya aine jerasi. Mumwe ari kutouya kuzoparadza kereke yaJesu vadingano. Because patwewu pakanga paine one. Zoreva kuti pamunoita 24 panoita 2. Pamunoita 36 panoita 3. Vanenge vachipengwa nevakaipa. Shumba iri kuomba. Vanhu vari kuzokonzeresa confusion. So if you identify kuti uyu ari kufamba zigzag, zvanzi withdraw. Do not keep company with him. Verse 15, but yet do you not count him as an enemy. Anzi usamuite. But admonish him as a brother. He is still your brother. Ukatomuona mumhorese kuti ndi brother ndingi, ndi sister ndingi vamhorese. But musabatirana patsika ndoku withdraw. Akati handei kwakati muri kuita zvakati, ah I'm busy. Muteure kuti muri kuita prayer. Muteure kuti I'm busy reading the Bible. Uri kutomuparidzira kuona kuti iye akutoita zigzag akurasika. So tinoda kuti tinamate. Mwari akubatsire kuona maziso emunhu kufamba disorderly. Then kana wamuziva, pray for him so that God can restore him also. Because one thing, admonish him as a brother. Haachazi muveni wako ayo, admonish him as a brother. Haana kumbonyora apa. Akanyora kuna 2 Corinthians again, kuna 1 Corinthians chapter 6. I will read again. Vanhu vemukereke thank you.
Dimas wandisiya wana zvenyika munhu akanga akatouya kuchechi akatenda muna Mwari bati aiita gumbo mumba gumbo kunze rimwe gumbo riri mukereke rimwe riri uku saka akasvika pakuzoyeredzwa because he was equally an unbeliever sekanzi ana zvenyika ino andisiya akanga ari muminisi achifamba kupaulo but pakaitiva natimasi so aisi nyaya yekutamba.